yakanaka hairstyle inonzi Conroy. hazvizi wepe here ichi hachizi chikava here ichi Zvakangoda kufanana Prophet. I love it. Papa Prophet. zviri kufamba here mudzara Aiwa, hazviri kufamba Prophet. big up mudzara. Wow. Okay. Mama Prophet. munofarira akasmile zvakafarira kari contagious. I love the smile. Munofarira kurukwa zvakaita sei toti izvi kana zvabva izvi muda kurukwei Ndoda rukwa ma-1-1. ma-1-1 Hongu Prophet. iwe ma-1-1 unotumaziva here Ini zvima styles anorukwa madzimai haani maziva. varume tee takafa pakurukwa apo we know nothing atazva tose zvinosevisiya nhasi naingaite yekurukwa ipapa tikabvunza varume kuti munoziva mahairstyle here ma-1 alright mama Prophet. munorukirwa Mutauni narizende salon. mutauni Ndongwanzotomupa mari kuti aende kusalon achinorukwa musoro. pataundi Ya kuti ndo mutaundi muna vakomana but I love it. You're a gentleman. Mudzimai anofanira kupiwa attention achirukiswawo achidi. I love it. Right, mama anokuruka imusoranza Inhamba dzandikangoona paFacebook munyowani saraka. ndiri kubvunza kuti anonzani Anongonzi Rasta zita rake handinatsorisiwa. ndiri kunzwa kuda kutomuka boys ra Papa, in the realm of the spirit ndaoneswa mufananidzo wechingwa but chingwa icho chakaiswa pachakarongedzwa mushe. Alright, Prophet. Ndobva charumwa kapisi kadiki. Alright, Prophet. Second day ndibva ndaona chanyatsodyirwa. Alright, Prophet. Third day ndibva ndaona chanywa bvorwa mukati chanyatsodyirwa. Amuye Prophet. Rasta nokuruka mukadzi here kana kuti mukomana? Mukomana. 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 Ziso ramapiwa namudhara marona here. Achida kubvunzawo zvangu kuti na Rasta uyu mukomana uyu vane kudanana kwaone vanodanana kuti vaendeseka kuti pambe na Rasta. Because pane mamwe madays pakatombotora nguva ichitora madays ichitanze munhu azowana mumwe ari kumuruka saka achazondipedzisa akatora nguva yakareba nenge mazuva matatu achimurukwa iwewe ndikakuti uregedze kurukwa na Rasta unoda here or you want me to go deeper? Ndorega Prophet. Papa, mubvunzo wamandibvunza uri trick. Kuti pakati paRasta ari kuruka ava matwist nene pane zviripo here kuti hapana? It's a trick question but I can answer it though. Handikwanise kuti pane zvakaitika because handigone kuti pane zvakaitika. I cannot say pane zvakaitika chero zvikanzi pane zvakaitika asi handikwanise kuti pane zvakaitika.
listen. But chandongo kuudzai baba ndechekuti asiyani nekurukwa na Rasta. Abvuma kuti adi kurukwa na acharukwa na Rasta. Ndizvo ere mama amucharukwa ere? Yes, Prophet. Azvichaita. All right. Urogore ripi? Ini ndakaberekwa 1978. Iwe urogore ripi? 1998. Now, ndoda kuti iwewe udzidze kutorukwa mawivi. Ungamafarira sene nematwista kana mawanwana? Yes, Prophet, ndomafarira. Zviri nani kuti uende kunorukwa wivi yauinayo kumba pane kuti uende kunorukwa wivi kutaunuku. Wivi yawagara nayo ndo wivi chaiyo. Ndazvinzwa, Prophet. Ende kana wakutenga wivi, tenga wivi mushopu chaimo iri pamurawo, kwete kuzonotenga wivi mutu mukotokoto. Saluni ya Rasta iri kuti haisi saluni such. Ingori flat munenge mungori vanhu vakawanda ndakasiyana. Saka munofanira kuti kana makurukwa wivi ka munotenga wivi mushopu chaimo. Kwete mutu mukoto tumaflatsi muwivi dzakadaro hadziite, hadzigare. Ndazvinzwa, Prophet. Vaitaura nyaya yewivi vaitaura vachiti makore akaita sana 1976 78 ndo mawivi akasimba anogara. Mazvinzisa? Yes, Prophet. Idzodzo ndo wivi chaidzo. Ukadhila newivi dzemakore iwaye ekudhara dzinokuchengeta. Ndazvinzwa, Prophet. Papa, Prophet. manyatsonzwisisa nyaya yandataura navo kuti vasiyane kunorukwa izvo. Aini zvangu zvekuruka izvi hanyatsozinzwisisa zvangu, but ndoona kunge vazvinzwa zvamataura, Prophet. Zvendai munogara zvakanaka.